mangwanani. Yo Jaguar, come on. Mbuzi yedu yechi 6 yabereka. Na 2 weeks nenge ratokura kutofura. Asa yakakutora kuzoti kabva kuberekwa. Upo kaberekwa nguva ya? Kana pali usiku. Maxine Sinners. Kana zikuma Because code yacho uchikuona ichiri fresh ka umbilical code. Iko katambo kachiri fresh ka. Isina bema zvuma 3. Asi zvinoshamisa mbudzi inotora kufamba. Newana wenenge yakutofamba yabva kuberekwa. Apakaipa abuda totora nji buda mudzinga ingati. Wabuda totora kwakareba. Aisa gori. What? Aisa gori kuti munafamba. Inokwazi kutovhura. 8 months. Andi unotaka zidi kuzotamanda kuvuta ukambairo. Inotange tumbira. Mbira ndo dzimwe futi dzichingoberekwa dzakutofamba. Kachiri kudzidzira asi kakabva kuberekwa. Maxine chaiwo ndo pakaberekwa. Ha? Ndiye manje. Ya sati asikarungoedza kauramba achingoedza izvi ndozvinoita vana izvozvo. Vana vanoramba vachingoedza kusvika zvabuda chete. Vasati vari kurova vari kuita sei vanotoedza kusvika zvaita chete. Ndikafanira mai vacho kakana bvunzina nababa vacho namai vacho. Fiziki yacho titange asi fiziki ndeyamudhara. Nditi asi body asi mai vacho vahombewo futi ndosvari kuti imbudzi hombe. Body iyo yakandoda kuna mai yacho nababa vacho. Kuno kwazara mikono manje. Dai dzike dzacho dzikaitawo hadzi. Kuna isi ya4 manje. Yafo hadzi manje problem yacho dzaifa. Yaibereka hadzi asi dzaifa. Dzimwe dzacho akakafa kakakangarika mukono 1. Asi njenarawo dzakawanda idzi kutongobereka mukono iyo. Asi handofunga next time zviri kuuya idzi hadzi. Yeah. Ndiwo mangwanani edu ayo. Mangwanani 5408 1